Inyaya baba nemzimayi wabo babiri abakabaka musha wabo seva vaneta zvawo nezvemuguta babiri ava vaifarira zvekuenda kuchechi mazuva ose zvakabva zvaonekwa namufundisi kuti vaviri ava vanonamata kunamata zviya zvaka nemufundisi rimwe zuva baba nevadzimai venyu nhasi muchafamba kwe2.5 kilometers muchienda kunamatira murwere ari kurwara ikoko. Unoziva mazinodiwa kuti shoko rinenge rabva kuna mufundisi harinyanyi kupikiswa vakabva vasimudzira vari vairi avo vakananga ikoko vakasvika kuya ndokunamatira murwere uya ndokudzoka. Pakudzoka apa baba vakabva vatanga vanhu vadzimai taenda nako kure tadi kugurisira nepapa zvikandi vadzimai acho nepapi baba nemusango here zvikanzi neimomo zvedi amai pamberi baba kumashure yanga iri nguva yezhizha uri yanaya zvokunayaziya amai anga ari pamberi ndiyaitotanga kuona zviri pamberi vakabva kuona howa zvikanzi baba pano paita howa zvikanzi nababa ndo muriwo chaiwo chaiwo zvikanzi zvino toisira pai zvikanzi kumura kazambi yako zveshuwa madzimai zvikanzi hawaya ndokuzadza zvavo kazambiya kavo amai ndokubereka muchiunu avo vakananga kumusha vasvika mumusha muya pfungwa yakauya kuna mai ndokubvunza murume wavo zvanai baba hohau unoziwa here zvikana baba amhenoka zvikanzi zvinotoita sei imwe nguva ipoizeni zvikanzi komadii kuti kana mabika supu iya ndio inoenda poizeni iya mopa kambwa kangu aka kanetsa nekupa mazai pamba pano kana kafa iko kako tozoziva kuti ipoizeni zvede amai vakabika vachibika vakabika ndokupakura zvavo ndokushedza kambwa kaya zvikanzi voki zvedi imbwa iya sembwa isingagoni kuzvibikira yakati chikafu pano imbwa yakaswera yakafara zveshuwa vaviri avaitotarisira kuti imbwa ichafa kana iri poison pakapera mazuva matatu retatu kana baba mai kambwa kaya hakana kufa uyu ndio muriwo chayo chayo chibikai manje mozonyatsokisa nekadovi zveshuwa zuva racho irororo vakabikuwa muriwo waitapira zvokutapira zviya vapedza kudya kudaro vagara zuva rekutanga repiri vakauya mota hameno kwaibvawo mota iya zvika nemota kambwa kaya
baba na mai vangu vari mumba, mwana angari panze aitamba zvake achitamba zvake, imbwa iyoyo yanga iri panze. Mwana paakaona kuti imbwa yarohwa nemota akabva mhanyira mumba. Ndokutaura baba, zvikanzi baba, mama, imbwa iya yafa. Vaviri avo vakafungidzira kuti imbwa iya yafa nepoizeni yehowa. Vakatanga kuchema vari vaviri mumba imomo. Zvikana maiwe, vana vangu ndokaere inini, yowe. Zvikana mabati maiwe, ndopakomo pendangu ndosikali maiwe, yowe. Zvikana maiwe, baba, tadi kuti tisati tafa, toreurira zvitadzo zvedu, tigogamuchiro zvakanaka kudenga sevanhu vanonamata. Zvikana mabati, tanga ikaimimi mama. Zvikasi madi kutanga imisa musha. Zvozoke, ndakutanga. Mama, urikuona mudzimai uyo wepakona yanotengesa mabhezi nematimati. Ndewangu uyo chwe nhafu yezi tiri tese. Urikuona kamwana kaya kanodarika makuseneka ega pana pakachaenda kuchikoro. Kachiti baba mnini marasei. Ndekangu ndindakati ngakadaro. Amai vacho ndowepakona apa. Urikuona mama, zisupamaketi rese rakazara kuti pai. Kamwana kedu kakafa gore riya. Ndinda kakatora ndabva ndakaisa mufiriji. Saka uchiona mari ari mapepa kudai. Ndapedza madzimai, taurai zvenyu. Zvikasi baba, zvandichataura titi kanozogumbuka. Tozogumbuka sei tichifa. Taurai mama. Mukadzi akabva atanga. Zvikasi baba, vana vese vari pano vashanu baba pano wenyu chaiye chaiye 1 kepiri akakane mateya baba kemusikazi akakasikei ndekadhiraivhi akakanoteera kaketatu aka pandakaenda kumazishe kotsvaka tuvasha tokuti vana vapfeke ndakabva ndashanzvimwe yekurara baba ndabva ndatorwa nemumwe murume ndakabva nako ikoko. Muri kuona baba, matwins enu ekupedzisira munondiona mazuva ese ndichienda kubhusha ndichishiwa nekamari kanyama ke20, 30, 40 ndinenge ndapiwa nabhushameni baba. Matwins iwawo ndeabhushameni asi yenyu. Ndapedza baba. Amai achingopedza kudaro kamwana kakabva kapinda mumba. Zvikanzi baba, munhu anova imbwa panze wemota akakumirirai kuti akupei sori. Hama dzinodiwa, munofunga kuti vaviri ava vangu watotaura zvitadzo zvakadaro vakagatisana sei? Ivo vanhu vanonamata muchinzi panodiwa chokwadi rakazara. Saka inini ndichitini? Chokwadi baba, chokwadi, chokwadi baba, chokwadi, chokwadi baba, chokwadi. Chinodikanwa pamberi paJehovha, chinodikanwa pamberi paJehovha, chinodikanwa pamberi paJehovha. Boga, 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 boga. Ay, ay, ay. Baba we, chokwadi riri kupiko. Amai. Hatina kuti vanonamata vakashata. Vaviri avaingotambana yavo vega mumba mavo. Saka pafunge kuti vakazogarisana sei? Chokwadi baba, chokwadi, chokwadi baba, chokwadi, chokwadi baba, chokwadi. Chinodikanwa pamberi paJehovha, chinodikanwa pamberi paJehovha, chinodikanwa pamberi paJehovha. Chokwadi, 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 chokwadi,
Choka di, choka.